Right guys, uyai. Hazidofane stress kani. Chii Blantina. Tanga tiri kuita live yedu zvakanaka yazodisturbewa. Yema 35 and below ya disturb. Mwe wangu wanga waningirira. Asi mapurisa anavo, mapurisa are taking care of things ipapo. Asi ndangoti nchifonera mapurisa ikoko futi ndobva ndangoita good news dzangoya. Pane vanhu vandoda kuti ndiete apa. Ndafara vedu ndafara. Yuwi eskana. Makamboita imwe kuti unosmaila wega guys. Unosmaila wega kuona chinhu kudai unongosmaila wega kuti mirai ndipana vanhu ndichaed apa. Mirai. Ndafara vidwe. Ndafara mirai. Hanzi ndiri kudya apuro. Team UK so. Team UK so ka. Ndigoni nemi so. Kwa ndafunga wana unamboona remote. Titori mu house arrest tose. Titori mu house arrest. Amen. Tatongomirira kuti baba pana pakadzoka waita plan. Kana kuti vanhu vatafonera vaya vatachauya late vakauya uzotigadzirira. Otherwise hatina plan. Team UK ika endeka zvakaoma zvamunoita. Zvamunoita neku UK ika. Tatutara Noli don't worry tichakontinya panyaya yako Noli. We'll continue with your story. Tadisturb wambijana kuti tione kuti tingakubatsira sei. Mama vauya. Haya. Kuti failed connection chiko wanga iti telefoni. Send I request mama. Apana tonopinda sei apinji simbarashi. Avapinji. Vachagadzira ndi box racho riri nechepanze. Box roro renhikikiri. Amen. Rema sensor racho riripo panze. Vanogadzira vari panze. Vanotipa imwe remote, vanotichekera imwe remote. Vanochekera imwe remote. Asi baba kwangu vanayo zvavo imwe remote yavo. Kana vafamba nayo. Ndikuita zvekuvaita patoni. Iri kuramba nai ndito sei. Mama sendai futi musasende nepage. Musasende nepage. Sendai direct musasende nepage. Sendai nesta renyu tone. Iri kuramba kuti ndikuete zviri kufamba sei. Vanondogadzira vanotouya mabox acho risenza riri nechepanze papa. So vanogona kugadzira plus tongoda maremote manyuwa. Vanotocheka maremote manyuwa. Mama vari panchavaoni. Mama muripiko? Alright. Let me try again. Iri kuramba iri kuti connection failed. Inenge network yangu iyi.
Could if a connection failed, didn't get network young on every way. Network. I'm trying to aid you, Mama. I'm trying to aid you. Network yangu guys, because ndachinja phone yanga yakupera battery yanga tsara 28%. Sandachinja my phone. Saka ndofunga ndiri kuramba uningirira. Amusise usiye sisi. MTN ndiri kushandisa. MTN. Inongoti adding. Imene ndichapinda imene ndibhisi nditenge futi. Couldn't add guest. MTN inobhowa way. MTN pama network apa. Hairi kutoramba wena. And the person is unable to join because of technical issues. I pinged. Mama, try to send a request to one. Musa send a page. Try to send that one. A network. Try to send a request. Uyambo join one. Today so. Forget today. It's a video call. Hello, Mama. Hello. Masquera Seiko. Ndafara vedwe. Mapara. Ndaona vandiudza kuti vari kuuya ikoko saka handakumbofunga kuti vachasvika time yavataura iyoyo. Firiji yazara nini. Tarizai kani madhayarizi amavigirwa netimu UK, timu diaspora zvayaita. Tangirai pekutangira mamuti naapuro, ndakuona muti naapuro. Ameno vari kuzviona here zvinooneka here guys zvigrosari. ndekufriji Ndekufriji. pineapple. Vari kuona here pineapple. Muri kuona here pineapple iro guys. Ndagadzirirwa waya yekuyanikira hembe. Ndandisina pekuyanikira hembe. Nyatsotadzai kuno firiji yazara wena. Firiji yazara ndaona matengwa neusavi. Firiji yazara. Hanzi taenda kuhanzi tabuda takanga motenga bleach saka hanzi tiri kutenga bleach. Vaenda kunotenga bleach again. Ende ndafara ndawamupa vhidhiyo yatorwa muchiti ndawapa vhidhiyo yatorwa muchiti ndagadzira mawages nachindova chalamanheri ndokuboilisira here vachiti aiwa ndandazoti ndiri kubika mawages andakatenga kunigirishini kuiceland. Ndikati ndowandichatya nhasi andatodya hapurosi mai mwana ndatodya zvine utano. matotengerwa eple mave neutano mama. Izvozvi kune baby beans, maonyens, mazai. Izvozvi ndoda kubika kasadza nemazai. Kamobika kasadza nemazai moti baked beans pasaidi moti nemazai pasaidi. Ndonyatsodya kasadza machips. Amene ndakapedzera rini kudya machips. Saka ndikutoshaya pekutangira izvozvi ndikutoshaya pekutangira. Ndafara vediwe ndanyemwerera chokuti pano. Ende manje madiaries chisimeri madiaries hatikure. Pane vakafonera mwana wangu kuti amai vako vari kupema mari paFacebook. Makambopema mari paneni? Amai mwana ndarara ndichitukwa usiku ndarara ndazorara kuma5.
saka izvo zvinandiudza iye yauya mwana wangu musikana zvikanzi ivo vari kukupei zvavari kuda zvavari kukutuka usiku hwese chii chavari kukubatsirai nacho. Ndianiko ndii apostoli here vanga vachiutukai? No, vekuno izvozvo izvi patori ndikati iye munhu ari kukuunzira nyaya idzodzo ambonani ndiudze SIS MELLY titombokuudzai handifanira ndakambokuudzai. Ivo vana ngavatori ganibve ndatitaurira panapa vachitonzwa imimi madzikoma angu imimi muri kuUK ndozvamunoda here zvikuti mama vachengetwe nefamily yediaries imi muriko kuUK kukoko muchigona kungovatuka mama vanoti ndotenga gusa remwedzi re30 pounds mwedzi wese imi muri muUK mama nadhedhi iko zvine zvavange vakagara mumba mavo muchivachengeta imimi sekuchengeta kwavakaita kuti mukure muinde kuchikoro muinde kuUK zvinonyadzisa zvamuri kuita madzikoma angu chinjai hunhu musatomboti isi mama hatitomboregi kuvatengera hatitomboregi muchavatuka mukanyarira zvenyu tichange takatomira namama muri kuvabatsira nei muri kuvatuka imi muri kuvabatsira nei basa rachona hakuna kuengland hakungomukaka uchingoona basa kune zvinowanda zvinodiwa madps chinonhukina mainterview zvakawanda zvine process. mama musahaimi regai vatuke midlai maapple makanyatsorilaxa chero akatuka chero vakadiwa nekubatsirai neiko vari kudya hapuro kunyatsodya hapuro hamina ndakapesera rini kudya hapuro tikunyatsodya hapuro shuwa mai vako varimo muUK maurimomo mai vako havana kana mari apple zvaro apple kutengera mai vako chisaga chemaapple unokonewa asi unogona kuvatuka madomasi izvi zvokushaya magrapes minzi maorenji ndikutoshaya pekutangira izvo ndikutoshaya pekutotangira ndotangira papi mosa zvinhu zvikawanda soka ndikutoshaya ndakutodya rimwe hapuro. Idyai mama idyai nyatsodyai vako mumadzikoma angu ari kuUK nyatsodyai yantsosvotwa nyatsorumai ba ehe nyatsotsengai vakaenda kunoripota vai masipara kuzvimba nekuchema idlai saka makandike mamatukwa handandichema chaichema ndikatendori endaunotarisa live zvikanzi mama ndangudzoka tine munhu wacho akukudza iyeyo ndiye ariyo landaaezindokudakuro very much madad akutoendai firiji yastari yangerozari mvura chandakutika muengland kadza kutenga apple zvowanikwa mama it's a situation it's a phase inodarika zvowanikwa zvodarika it's a phase aiwa tafara mama vakuonai vana venyu regai ndimirire Lilian tikozotenda kana adzoka aenda kutenga bleach ushu ndatoenda muti bleach ndoda kukirina kandire saka kana usina bleach mai mwana unotina kunonetsa regai atenge toilet macho ambude izvo zvaakumbira handikumbira wakaenda kutoilet tikati mabva inenge isingatsochena kana munhu auya wacho munhu ari right stere kana basa nezvakawanda regai atenge bleach yacho mukrine mumba atafara zvokuti regai timumirira dzoka. Thank you mama, we love you. All right naimi vanhu vanotukira chii mama naimi kutukira mai tukaenda nopema chero dai vakauya vakapema pano vanogera chikupema handiti imi vana vacho muri kuUK kokomba kwenyu izvozvo hamusi kudla imi vana mama hamusi kudla imi madzikoma angu hamusi kudla kuUK ikoko handiti muri kudla zvinoenda kamuchiodha matekaway ko mama venyu muri kuti vanoita sei shosho mungavapa 30 vangapiwa nadhedhi 30 pounds kuti vatenge gusa remwedzi wese mama kuita mawages ekuti kwanichabika mawages ndo anichabika usiku ndodla ndovata imi muri kuUK vobatsigwa vane family yavo yepadiaries yavakazviwanira movata usiku hwese muchivati kuzviunzira case bringing a case upon yourselves pavaishanda imi maishandepi pavaikuitirai kuti muite life yakanaka mukure muinde kuchikoro mukure mugoenda kuUK where were you working maishandepi manga musingachengetwi muri kumba handiti maingochengetwa muri kumba vakambokupopoterai kuti mukai makuseni tinde tese tinobatsirana kuti titengese mafurizizi kuti muinde kuchikoro saka why are you insulting here panapa we are doing it avanambopema pano mama never came here and begged anybody but out of our own gesture mukutaura tiri vanhu vakuru tega pano tinotoona kuti something is amiss so we decided to do a good thing for mama saka please siyanai namai vedu kana musingasadi mama chiregai tivade imi madzikoma angu imi vana vamama muri kuUK
kana musingasadi mama chivasiyai sitovada handitika let her to live here to enjoy her apples and her grapes. Naye nyu simafe naimi kana ntimiwo mama tichona vana mai vedu vakafatira vanadiki tingati totodemba tidei vana mai vedu varipo tichitova spoila veduwe dei seni vangu dei vanga varipo veduwe nemusika vandakura nchivashungurudza nayoka shuwa vakafa vasati vatomboona chenji yangu kati muupenyu ndaide ndichitombova spoila chako mai mwana ndichitombova kweshakesha pasi petsoka apa ndichitombova dhonza nzara idzi ndichitova masaizha mai mwana ndichitomeka shuwa kuti havadli kana chinovava sikungoti mwari akanitorera vachiri vadiki vasikana sendinotogara ndichivati asi mwarika vasati vamboonawo shuwa kuti ndakudze gesi ndakura nditiri mwe ndaitonetsa problem ndini Sauro guys ndini Sauro ndakura nditori problematic child akanga achinetsa zvake nemusika wakona tikona kusvikira mubereki anotanga kunovhura inonzi chiprayer group kubasa rekuti ide kumba kwangu kwata dhimoni rigere kumba kwangu kune mwana andichaziva kuti ndouraya here kana kuti ndodini ndasvika pakuti maza ndashayiwa zano ndoita sei ndichiita zvinogara zvakadaro mai vomira vachinamata siku 5 o'clock prayer nanhasi iriko yakakontinya yakasara ichikontinya votanga prayer 5 o'clock nhasi kudai ndisana ndichita munhu ari bhoo munhu zvokuti ndichiti mai vaya vatogwa vainja ndichavaspoila sei hapana umwe munhu wopuwa mai vake kusvika nguva ino iuna mai vako wododa kutotuka mai vako uchiti kwa mai vakazodai maindirei kunopema saka wofa nezhara ipo pane vanhu ndakatigwa prayer point yandakaitigwa ini prayer point namoms ndomoita zvokutamba ini hazvimbodadisa sikana si zvinhu zvakatoitika halo mama mapinda orit ndafunga vamwe muchiri kuri Hello, right ndo sisi vedu vaenda vakanomirira madhayarisa budai pakamera sisirire tikuonei nerimwe matingarimo kuti kamanga maenda uku ndanzwa kudya apples uzodona ndida kuti sisimedetiwa one ndopawafona ndakuwaona ndikukuonai saka ndatenga mamwe magrosari mama mabhegi 3 ayo saka ese total 4 5 6 7 bags thank you Cecilia, thank you my sister, God bless you. Natumwana SIS diaries matenga sesoft nefanda munatsamwa zvinotapira murimo kana vana vakavisa musabikire chikafu moza kuti muvape mvura vainde ngavaine chikafu chavo ekamodla muchiona kanga tichiona live nemuchidla mabhiskitsi muchidla muri pabhizi mabhiskitsi enyu muri palive tichiita live paya osona chiiko makwenye kwemisirire nemotenga makwenye seko matengeko aiwa kanini pasta yandatenga kanisisa pasta imamitibosi iwi tima krismasi yasvika mutenda chirungu chose usiku ndonodya inonzi cheese and onion rolls. Thank you, Cecilian. Nelly wants to say thank you for buying it. Hi. I'm so happy. Thank you very much, Uncle. Thank you for the diaries. Thank you very much. Thank you. We love you. We love you so much.
chigadzira itsilile ndizotaura kana mabva mufambe zvakanaka namakudzokera umba. Love you. Guys. Zvonakidza vasikana, unenge ungosimaila asikana uchingonyemwerera kudai vasikana. Mazviona kava vari kuchema muri kumhanya kuita majana kuenda kuUK. It's not an easy thing. It's not just like eating pap and flays. KuUK kwamunomhanya kuda kuenda uko. Zvinogona kuoma uriko kuUK ikoko. It can get tough uri kuUK. Mama havana kupinda muUK nhasi vane 13-14 years vari muUK. But zvatooma. Zviri kuoma muUK. Izvozvi daddy vari mustay in. Daddy vane 70 years. Imagine 70-year-old men. Sekuru vari mustay in izvozvi. Saka musati makwira ndege muchiinda paya fungai mashift hakuna. Kwai mahours anonetsa here amene kudi mahours ari kunetsa. Anoona mahours ari kunetsa. Kwai ndo father diaries pepa muno wachiti father diaries vamwe vaya vechirungu ndivo father diaries vachiva vamufunge. Ndo father diaries vachiva vechirungu vachitaura yava mufunge. Baba yava vaka zvakaoma. Baba yava murungu vanoda kutokudza henyu vasikana. Baba vakazviomera mwoyo wavo ka murungu iyeyuka handiziti kuti ndingakuti ichi. Murungu iyeyuka ndichazokudzai nyaya yemurungu iyeyu one day. Chakudzai nyaya yabankuru vangu iva murungu ava one day. Chayandokudzai. Akaoma murungu uchu. Akaoma munozoda nitori pati yemadiaries. Hamumuzivi henyu but tinozviziva. Atori pati yemadiaries. Sisi MELLY stay in ndeye kubasa. Kubasa Faith Rutendo. Kubasa chaiko. Havana mwe mukadzi ndiye mukadzi wavo yeye. Kubasa chaiko. Anomuona. The UK people can eat noodles baking nenyaya yekushaya. Asi kana tikataura ndita vana vazviwisisi here. Vana vazviwisisi handiti kutoshaya chaiko chekushaya. Mama vari kuUK hanzi Edim as an administrator. Vazviwisisi zvechinhu zvekuno kuAfrica izvo. Vanongotaura nesu kuseri. Zvekuno kuAfrica vazviwisisi. Anomuona. Hanzi tudzeni chakudzai don't worry. I'll tell you the other day. Chakudzai story yabankuru vangu ava one day I'll tell you. Very soon I'll tell you. Don't worry. Anomuona. Saka pakaoma guys kuUK mama rotofarira apple. Isu tofunga kuti kuapple anonungwa kumaUK iko. Tiri kuapple UK ukangoenda mustreet wopa padhambi unotoona zimota richikutura maapple ukatodla ukatopedza shungu. Anomuona. Asi mama utodiwa vari kutofarira maapple. Kwai vanoita basa rekusti handizivi hangu Clarice. Handizivi. I don't know kuti basa re. Right. Tachitaura nyaya yepaya. Tachitaura nyaya yekuchengeta vabereki iyoyi. Tichitaura kuti vamwe vabereki vedu vakazotogwa vakazodai. Ndichitaura nyaya yekuti ini ndakakudzai I was a problematic child. Mai vakanotanga prayer group. Mai mwana ari kuti rega ndinamatire dhimoni riri kumba kwangu randoti mwana iri. Apa si first born mai mwana. Unenge uri first born mai mwana. First born yakatobva nyanguka kudhara. Handimaona. Asi mweya iriko guys. Ndanga ndakabatwa nemweya izvo zvasiri normal guys. Ndakatobatwa nemweya. Minamato yamoms. Ndakatobatwa nemweya. Ndakambokudzai guys. Ndaiti ndichikura kudai kana zviri zvibhakera. Panga pari pamusha pazvo pano. Ndasingapedzi 3 days. Maparents angu asina kuiuya ikuno. Paita musha mai mwana uchikuita basa kungotsembera vana vevanhu. Ndasingamboiti 3 days. Mapurisa zvino manje mboda kuti ndakudza ndikati kana vanhu vari mugwere vanoziva jerere vanadikiri rinonzi Blue Hills. Sister karifurisa jerere uri mwana mudikika uchiita mambosha dzako everyday dzekuti unenge uchingorova vamwe vanhu. Hauindi kujere. Unoendeswa kujerere vana vadiki. Blue Hills kusenga uko. Padati kwataitiswa kunge munhu asina kukwana kuBlue Hills. Taitiswa kunge munhu asina kukwana. Wopuwa zitini rako 10 liters retini rakaboka pazasi kwenda nodiridza uko. Uchitora mvura pana pachodiridza uko. Handi unosvika mvura yapera. Uchizida kudiridzwa pachene as a way of punishment. Asatanzwa. As a way of punishment. Anti muri kunzwa. Anomuona. Saka ndaitori munhu aidori nemamhepo nemweya chaiko yaisumuka yaitonetsa. Anomuona. Saka pandinozoti papa ndine mweya iwoyo mweya wokugara uchigwa navanhu ushu. Wanga uri mandiri wehondo ushu. Mweya uyu wanga uri mweya womumusha.
nokuti munozarangara ndichikudzai kuti bamukuru vangu vaya vandonesana navo iko zvino vaya handichika ndakakudzai ndikati vaiti kudhara vaihliwa vaive nenikname rokuti Goriati vaitohliwa kumusha kwese kumasvingo kwagutu muarea yose sabhuku vainakurigwa kukandikwa uko vaiti ivo ndo vaitoita kunge ndiwo sabhuku kozana vaitohwana ivo nokuti nekuhla kurohwa vairova vanhu kudai kana vakurova ukafa kudai votanga vakuwetera kuti umuke zvobva zvauya pamunhu wechisikana ndiudzeiwo zvobva zvauya pamunhu wechisikana ndopazvakauya kwanzi maive nemusikawo wemukonyo at least kwete zvevarume ahebe yidha kana uchiita musikawa mwana anongori nemusikawa unongoita musikawa ini ndiniuya ndabuda nepawindo ndakakuudza wati kuti ndindabuda nepawindo ndikazowana kuti windo ravhagwa handingambokuudza nyaya yekuti ndakambobuda ndikazowana windo ravhagwa nemukati ndikavata ndari mwini ndasundidzigwa kwapeter jones kuswimming pool ndasundidzigwa mvura kuswimming pool kutown yemuswimming pool ndobva ndasundidzigwa mvura muyamiya kwakutonoedza kumapast 3 tibva ndatoenda kumba ndichienda kumba ndakanyorova ndajara chiwindo chaicho ndese ndakadai ndokwa daikwana ndiri munhu akakura ari slim daikwana imomo ndopinda ipapo kudai kuda vakati chiwindo chakanga kuvhagwa ndikawana chavhagwa ndikanomira muchibagwe kuseri kwemba handakambokudzai nyaya iyoyo ndikanomira muchibagwe kuseri kwemba kutokwaidza mauzi vangu vachibuda vakusengeza roende kubasa kudai mwamwana vakaona ndakanyorova ndirimo ndaoma nechando maiziva gwerimi ndaoma nechando kudai so mai mwana ndiri muchibagwe kuseriko kana zvozvo kuti kaenda kurevera kuna mudhara kapusive vakarishayiwa simba anomona vangoti makambona munhu anoperekwa kuti kuri kubvepi konovatamba wanyorova dei handizvo kutaura zvakawanda pinda mba vati ndo masvika wagona kungotaura iwayo ndikatopinamba ndikatovata ndotomirira kuti pavachadzoka ndo pavachanga vakutondirevera kuna mudhara kuti kana vandirevera kuna mudhara ndichirohwa hanimaona ndaitota musika wekuti urohwe ndaitoti ndanditi musika wekurohwa kuti ndingorwa zvipere kana nchiziva kuti nhasi iziva rangu rekurohwa handiti mudhara wangu aishandira kuauti saka aiwanza kungoya panenge aita maoff papaya saka ndichitoziva kuti ningotogara todza kunzi vari kuuya uchiziva kuti ndakaita nyaya saka vachiuya ndikureregwa ndorohwa mudhara wangu aive nenharo dzokuti nini mwana wangu ndinorova ende kana ndichiuraya nekurova ndichaura kozoti vabereki vedu vekudhara gaisi vairova vabereki vedu vekudhara vairova vanga kwakusina zvoti kudii vaita zvokunyatsa kukukiya chaiko chaiko saka inini baba vangu vakapesera vanotora fenibelt munoziva fenibelt riya zirabha reblack riya zirabha reblack riya ndora vakanotora ndora ndairohwa naro fenibelt saka ndaitoziva kuti nhasi kana nhasi vari kuuya baba vaya ndendakatomirira kugedhe ndichidongorera pavaingoti kune pakwana kuti fe nechibhegi chavo kudai ndoziva kuti vakutouya ka ndomanya mubedroom mangu ndotono kudhara taiti maspare ndomanya muspeya mangu ndonopfeka zvitaiti zvangu hobho hanimaona hobho zvitaiti ndopfeka zvitaiti hobho ndopfeka ndopesa ndopfeka chiri kuitira kana worohwa sainya kusvika pasi hanimaona ndaitogara ndakavarindira pagedhe kudai vachingoti fene pakona chechidistance kudai kune chikona so chaunokona uchipinda kudai chaunotoona straight uri padheni kuti ndobva ndatomhanya ndotonopfeka chii zvibhurukwa zviya muchibagwe kuvandazve muchibagwe kuvanda kakuti ndikamira paopen space muchibagwe chakabatana batana hauonekwi kakuti wanga usimaomirira panovhugwa dho kuti upinde mumbazve hanimaona ndozvandaita ende inini ndakakudza ndandiri munhu akakura asinga inini nhasi ndosamshana kuti hazvindi affect kusaita shamwari ndakura ndiri munhu asina mbovhera akatamba nevasikana handina mbovhera ndakatamba nevasikana ndichikura ndaitamba nevakomana timu rangu revakomana izvi ndikada kuti ndivafonera apa timbo takataura nyaya dzikadzi munohwirirai animona nanhasi we are still in touch asi vava mafamily men vese antimaona ndandarara kunikizve kuswimming pool zvekutaundi kwatichimatasi isi taimedi vakuna napeter jones natichimatasi kugigi baba vangu vangu vasingadi zvose izvi vangu vari vanhu vasingadi zvose izvi zvemagigi vangasingazvihwisisi anoona asi ini boys dzandaiwira nadzo ndaikokonza kuti boys dzangu dzongoregwa dzichibuda dzimba mitemo yakasiyana saka ndaiwo okuteka kutiza uchinda navo animona saka ndakura chitamba nevakomana zvokuti ndaitogara pabridge kudai bridge yedu zikava kuti bridge raameli nevanhu vake boys dzouya dzaitaimira kana kuzvizorovira ma56 voenza toti grenade 1 musikana takagara pabridge kudai so nyaya dzichitsva tiri pabridge ndindaitumwa kunonyenga ndindaitumwa kunodenha kana pakaita vakomana boys dzangu dzinenge dzine musikana ari kusheya nemumwe mukomana ndindaenda kunodenha mukomana ya kuti kuti boys dzonyaso zodi dzokiya munhu taitoti kana vanhu vemugweri vari mucomment section nyatsopupurai henyu yaallowed nhasi kunyora mucomment section munobvumidzwa kunyora mucomment section pupurai chaive chikwata chaitonetsa taitori nechikwata chinotonetsa
apa kuma netamba vaida zvemasimbi simbi kudhara masimbi aingoitwa kumbaka anomaona ndakanodzira kugwerini muchembereketa Miss Gwerini ndakambomodzera kugweketa Miss Gwerini ndatopinda zvemusikawa zvokuita vakomana pinda unokwana pinda my sister ndikanokwana ndikanodowina urikuti kudikwe uibvunza zuva ndikatodowina une zuva ria ndikatoziva kuti vakanaka but ndokukundai pastage mubvunzei anomaona right aiwa yokai makuvaro kune chinhu chinonzi prayer shamwari kune chinhu chinonzi prayer saka mwari havanga you break the case macases anobreakiwa ndakamodhera ini pakawanja ndine picture one ndichakukandirai mapicha muone ndinawo mapicha ndichakukandirai pamira ndigokanda mapicha munyatsokuona anomaona ndakamodhera ini ndingaitowina guys ndaitowina kudzera ndakanaka kaini guys ime manyatsa kuwisisa ini kudhara ndakanaka guys ndanditori bullet nemhine yangu iyo yanga yakakura but yanga isinganyatsokuonekwa kukura because ndandiri slim anomaona ndandiri munhu mutete plus munozati ndakagara ndichingori mushambi kugeza aiwa ndagara ndichingofarira mvura kubva ndichikura plus munozati ndakakudza ngati handakukura kumba kwekuti kwaishayikwa handakukura kumba kuti kwevapfumi ndakura muimba yanga iri moderate saka we could afford hembe anomaona taikwanisa kuafodhawo hembe plus mai vaiti manice offer avo gaugaka vobereka bhegi vachiya kuno kujoini saka kujoini kuno kwaipiwa mazitye anomaona vaipiwa mazitye kwavaitengesa madhoiri aya vachiuya nemazitye aibva kuno kusouth africa akakanaka anomaona zvimwe vachitengawo mutaundi imomo zvimwe ari mazitye achitouya zvichi rinotokwanawo retrausi renge rakanaka rezvimahipster zvimajojeti zvimachii zvinenge zvakanaka saka taipfeka taitopfeka chaiko chaiko zvinotonyatsokutoonekera ndichimaona mozati ndakamboisira sister kuchikoro kana idzi ndakamboisira sister chiglazi pasi pehembe yavo moza mahembe emasista aya mahembe emasista anopfeka aya madresi ava aya anopfeka aya masista aya anomaona masista aya ivoko kuchikoro zvakaoma azimelika ndaiziva angu zuva from 15 hao unozaisitaka isusu zuva akazvagwani akazvagwani hauna pana zuva haya ngatichinyarara andiwana saka ticha kuchikoro kwandaidzwa kwandika kuchikoro chachiri chikoro chemaroma ndakambotsira ticha grazi yavanikikira taita nharo musazviva nechikoro zvive nechikoro zvokuti taita zvokuti mune pfungwa dzakadhakwa mona tichingoti masista anopfeka mabhurugwa here waya masista apfeki bhurugwa vanenge vane bhurugwa mune bhurugwa mukati momu zvinhu zvokuchikoro zvezvo masangana vamwe vana anobva kurana kadoma chegutu wemusika hwawo bhulawayo kwekwe vakafanana nembi ndikati mirai tifind out kuti vanopfeka bhurugwa here ndobva ndanotsvaka girasi zvinobva ndavaisira guys ndikanotika anamboudza nyaya ika ndikanoona bhurugwa muzasi momenhikikiri umu rasista ndikaonekwa asi ndaonekwa rasista kudaro ndikadedze vabereki ndikanotenga vabereki kurengi anambokudza nyaya iyoyo zvakaoma ndikanotenga vabereki kutaundi kurengi kuti mudiwa kuchikoro kuti katenga vabereki kuti tinde navo kuchikoro vanopretenda saka vabereki naingotenga chingotenga kusvikira head mistress sister Teresa vazoti iwewe vabereki vako vanganika ndiwe vabereki ava vasiri vabereki kuchingoya navo vabereki ava ndingonotenga zvabereki unganosvikotaura kumba kuti kwai mukudiwa kuchikoro hazvitaurikika saka ndaingoenda kurengi osvaka vabereki vakutoti kuti uye navo kuchikoro svika zvazobatwa kuti vabereki vakasiyana anoona ndopakazoonekwa kuti vabereki vakasiyana vamanja vakazonzi aiwa suspended inda unouya nevabereki vako zvinenge usisina kana wasuspendwa usisina choice manje anoona ndokuzoinda manje papa vakuzonodzwa kuti munhu aitoya nevabereki vakasati mubereki acho simba kanoda kubabangu achiti handibvirire kurova vanhu kana simba rekusimudza musi wekuti vadaisoka vakarishaya simba rekuti vasimudza kuti vati ndokurova vakarishaya vachiuza kuti kwauya vabereki vakasiyana-siyana pano vangoti kwanzi mari kutenga vabereki maiwanepi taipiwa kamapocket money uchibva kuchikoro andigara chikoro saka vaipiwa mapocket money taipiwa mapocket money waigara nemari yako kuchikoro taigara nemari mapocket money plus taive nezvikomana zvedu zvaidza kunana fletcher uku nezvaidza kunana shungu boys aiku kunana shikungwisha uku zvaiti kana zvouya kumasports basketball chokusirawo kana ka$5 anomaona saka mari taive nayo saka saka vade vana kuchengetai vabereki venyu
vabereki pavakapinda through sometimes pavanopinda through nekuda kwevana anditi mazvona pakaoma. Inini handiudzigwi, I know, ndoziva because ndakanga ndirimo mumadhirai ndakambofoja signature. Utaura zvekufoja signature naimbofuka kufoja maripoti, kurabhira maripoti aya, kurabhira maripoti. Utaura zvekufoja signature, kurabhira maripoti uchisaya unoda namba. Zvakaoma zvokukura kuita vana izvi zvakaoma. Saka chingoti vana vachengetai vabereki because vabereki they go through a lot, they go through a lot. Ndakambokudza ndakamboenda muodrop, ndikamboenda muodrop, musikana aishanda mumba kwedu aive nemukomana akainzi Filimoni aigara murai. Ndakambokudza inyaya yanditika aive nemukomana akainzi Filimoni. Saka ndaida kunyazona kuti vanenge vachiita nezvei mumba imo mukwanongonoti nyawo vhara todzimirai apo kana tose tagariswa mudining room aigara pailoja Filimoni aya aichiloja foodhouse yese achienda kuchipatara uko tonzi garai tisugwa TV ivo vopinda mumba. Saka ndaida kunyatsa kuona kuti mumba munenge muchitei memory pande kusada kuti ujaje vana vangu havana pavanopinda. I'm talking my own story zvokuti vana venyu vakaita sezvavanoita musatsamwe. Ndakudza kuti kune chinhu kumba kwenyu kunoita nemweya iriko yekuti vanhu vanofa every year but iwe uri kurarama. You are here today, hauna kufa, zvichireva kuti you can break, those cases can be broken. You can break. Munhu wese ari pano kumba kwanozvarwa kune zvakatosiyana siyana. Kumwe kune urombwa, kumwe kune mweya wekuti vana vasvika pacertain age vanotofa, kumwe kune kwekuti havaroorwi. Utotowana pavana 6 vasikana kunonobuda 1 akaroorwa because akabreak a case. Saka ini kana nchiti ndinonamata ndinofunga kutobreak a case iyoyo. I have to break the case and of which I believe kuti ndakatobreak a case iyoyo, ndakatoibreak a case. Ndakaona mamoyo ru ndainda musikana ajaira handimaona ajaira ndainda ndanopinda muningikiri ndanopinda taisiwa muningikiri. Saka ndaiziva kuti kana tikangoendonzi garai musitting room wesigwa TV ka toisigwa zvimakatuni zvezviya iwo opinda uko. Ndikati vanhu voda kuti ngwarisira handimaona. Ndobva ndanyatsosvikopinda, ndobva ndanyatsonopinda muodrop bedroom imomo mavaipinda mubva muodrop mafirimoni muyami. Bva ndanyatsovhara do ndiri muodrop ndaikwana muodrop. Ndobva ndapindaka iyo vauya kati ko waindepi Meli nhasi kubatika musitting room. Kati pamwe wabuda handimaona. Ndatogara ndatove muningikiri ndatove muwardrobe mai mwana takungotaura hedu ka nokuti zvangotaura asi mozati zvinhu zvakamweya yakadai ikabata vanaka unoshungurudzika nonyatsozvizwisisa. If you understand it unotonyatsoziwisisa kuti mweya uyu kawabata apa unenge usinotomira zvakanaka. Ndapinda muwardrobe muya, vapinda muya vandishayiwa musitting room muya vapinda mumba muya ini ndachivhurira majimita ndione ndakagara muodhoro pekutanga pananga ndainzwa ndangonzona vachitaura vanhu vachitaura vemwana vanhu vakazokudubura navabisana hembe vakudubura namabhedha handimaona varimo ndiri muodhoro varimo pambedha paiva kuti kuitana mabhedha vachikungurisana vachitiiva mubhedha paiva uyu ari kungochema uyu musikana mba kwedu uyu man'uve uyu ari kungochema achingochema ari pambedha ini ndiri kungoona navhura chidhepu ndiri muodhoro kuamira kuti ndichibuda hamubudiki ndiri kungoona ndirimo ndiri muno maimona gemu rese rakatambwa rikapera ndiri muodhoro ndichingozvionera ndikati okay. Saka nochigemu chine chindiwa vachibuda pepa vachidaisonzera ndichibudawo ndichiteera kumasure hatinamboonekwa. Nanhasi man'uve wakasvika pakuinda asingazivi kuti ndakanga ndatoona ndiri muodhoro right. Mbona kuti mweya haisi chinhu chekutamba nacho. Asi before yaman'uve isati ndapinda muodhoro ndone yaman'uve guys zvakaoma zvinhu zvakare tongozvitaura zvine makore tinongozvitaura anomaona mubedroom mababa vangu namai vangu chaimo pane chemuza chiya chikiho chimwe chikiho chiripo kwakusati kwava nemadhoo echirungu ariko mazanikwa kune mazidhoo anga ariko so aionizinikikiri kuya ndakambotozobata ndiripo ndakatodaiso nchidanatsodoona kuti chii chine chimboitika mukati momo ndakatodongorera ndiripo pachidhoo paya ndikabatiwa chizwi kudongorera chii ndakatobata batiwa mai mana ndakatodongorera pachidhoo nchida tonyazoona kuti chichiri kumboitika. Baba namai guys, baba namai mufunge kana vanenge vasingabhirivi zvokuti kwanzi mai vangu akazira vachadundura. Inini baba vangu vakasvika pakuti handicharovi vaisvita munhu anoponda anorova vakasvika pakuti handicharovi handichadini vanga vongotarisa kudai kungotarisa kudai chero ndikaenda dii vaingoti muda kuti ndiende kujere amen siyai zvakadaro. Mai ndipo vakanga tika ndonyepa uchaita right nemunamato asi munamato ndiyo akatozondidzikamisa
Minamato ndiyo yakazoritsika musacheko minamato. Minamato inosimba ndosaka ndichikuudza kuti chero zvikadi chero ndikapanduka ndikadii ndodzokera pamabvi because inini prayer ndinoiona pandiri. Andimona inini prayer ndinoiona kushanda kwayo pandiri ndokuti inini ndinotoziva cheko kwandakabva. Saka prayer ndinotoionera pandiri kuti prayer works. After mudhara wangu azama zvese akurova akasvika pakuti no, mbuya vangu vakasvika pakuti tozvigadza dii n'anga dzikadedzwa type netype. Mai vangu vachiti handibhilievhi zvinhu zvese izvi. Mbuya vangu vachiya nen'anga vachiti zvinotogadza zvinhu zvemumusha medu tinogadzira chidai, vakadzi vagadzira vakadii zvaitoita wesi. Mai mwana zvaitoita wesi. Hapana kana chekuti waitomboita nani. Chakatozonyatsosvika pakutoti chatozonditsikamisa kudai so iprayer ndo yakatozondanhasi kamchena ndicho ndikadini handikanganwe prayer because prayer ndozoti yakandibvisa papi dei ndakafa ini dei ndakafa ndaida moza ndaifanwa kufira mumaoko evanhu because ndaida zvokugwa stereki. Ndaifanwa kungoti one day munhu nongononga chitina kudaika okuba ndakambochekana nemwe munhu nemapanga. Muri kuona iri banga iri, muri kuona banga iri banga iri, muri kuona izvi banga iri iparoko iri rebanga andika rimwe rakavhara. Muri kuona rimwe iri tarisai pano kurongwa apa, tarisai pano. Muri kuona iri muri kuona munhu achiti arikuda kundibaya nebanga ndobva nanobata kumberi kwebanga kwangu shavi zvarinoita kana achinge rakugara ndobva nanobata kudai so banga ramubva ranondicheka kuti ndikati ndadhota waita like wafanwa kudambuka veini but banga ranokuta mbichana kuti dambuke veini. Mai mwana nenyaya yezvibhakera kugara uchingorovana nevanhu everyday apa ndinenge ndikamusikana kadiki unenge uchitwai nharo dzangu dzaiti ndogwa nevarume ende ndaitogwa navo kwete zvokunyepedzera ndaitogwa navo varume kugwa navo kudai ende ndichihwina ndopaunochazotoona kutoti hazvisiri izvo chaiko hazvisi normal. Anomaona hazvisi normal. Kumapurisa svika ati isi hatichazvikwanisi imbofambaiwo naye pamwe zvimwe zvezvida kuti zvifambiwe mwana musikana zvoida kuti mbofambiwa nazvo mudii mutsvagawo nokuti izvi hazvisi normal izvi. Hanzi read my WhatsApp. Okay, miraitiwe dzekuWhatsApp idzi kai kudii. Hanzi nyaya yamutaura kunge yangu ndoti ndikashunga ndozvibvunza kuti paticho vabereki vangu paya kutenda Mwari kusabatwa. Vakawanda vanhu vakawanda vakadongorera vabereki apa vasada kuita vatsvene. Hanzi nauyu inini as a kid I was very troublesome. Ndakamboenda neboyfriend and my brother called me to tell me kuti wabatwa kuno. Ini ndikati kana I faked my own kidnapping 48 hours ndiripo vabereki kuita missing person alert. Pandadzoka hapana kana kati bufu busy kundiendesa kutrauma counseling vachiti mwana was kidnapped paharara. True. Hanzi ndakapfeka kidnapping ndaenda neboyfriend ndikazoziva idzo zveboyfriend idzi maikuruburana indezogara ndakazorova kazvisikana zvandaimbozama kusekerana nazvo izvi ndaizozvibina because ndazvibina pakupedzisira kwacho aina hapana munhu ndakatamba negweri musikana ndikasamurova hapana. Kana wangoita shamwari yangu chiti ndapesana kubika, wangoita shamwari yangu chiti ndaitokonana nekukumamisa ndakamamisa umwe asi yakazoyeyeuka. Muzukuru wangu ari were mucomment section anowanzoti yes gogo ya comment section iye anowanzoti yes gogo ndiri gogo yena yes back anowanzoti yes gogo muzukuru achiti gogo mucomment section ndiri muzukuru wangu makoroko muzukuru wemakoroko kune history kumakore ikoko. Haimona ndaro wachekuseri newangu chikuti ndakazomubikasi ndande mchinda wangu hama yake anoti gogochu mwana wasisi wake ndicho mwana wasisi wamai vake mwana wasisi wamai vake makazeni sister muchinda uyu muchinda china tafara pengisana right. Muchinda ndaita chisikana chimwe chaibvawo kumadhodhoku chataingosekera nawo nacho chingosekera nawo ndozama kutamba nevasikana but unozingomanikidzira that's not your thing. Muri kuona right. Tatisekei nechisikana chiya ndati ane kutadza zve kune mukomana wangu kuti anogara ipita aenda kumukomana kuya. Saka mazuva iwayo mabhasikoro aishamisira guys, bhasikoro chaichero waiti ukatengwa bhasikoro andika raishamisira. Ndobva ndasvika muchinda wangu atenga chibhasikoro andika atenga bhasikoro paya tikudzidza tiri kuchovha bhasikoro tudzidzira bhasikoro paya ini ndiri kurodhi ndatora bhasikoro ka ndakutochovha bhasikoro rangu ndiri kurodhi ndichovha bhasikoro rangu ndiri kurodhi andika
musikana yane muchinda mai mwana vato vemumba wakutokwesha nawo. Ini ndiri kudzidzira bhasikoro ndiri muroti. Munhu anoenda kunondrodzisa ipapo yakutokweshana nemunhu. Hamene zvaangoitika kuti chiwe mweya wangu kungonyuma kudai. Ndangopota nekuseri kwandisingambopoti nekuseri kudai. Ndobva ndangoenda nepawindo kudai. Ndinodongorera kudai wanike ndakazomubika zvikasikana. Ndakazomubika ikona. Ndakazomubika. Saka musika wacho zvakaoma mai mwana. Zvakaoma. Zvoitika pakurara masikana. Saka vana vabereki nevaberekesi chengetai vana mai venyu. Vana mai vakakosha. Ini ndinotogara ndichimboti ngasvika ndiri wandotombochema kuti Mwari why ngadai vaifanirwa kuonawo change paupenyu hwangu kuti mwana uya ndizvo zvakatozoita munamato yangu iya yakazoshanda yakazodai. Andimaona vaifanirwa kuti vazvionewo. Andimazviona vaifanirwa kuti vazvionewo but havana kuzviona. She couldn't see that because gore ravakafa ndogore ndakachinja. Kufa kwavo kwakaita kuti ndikure because ndandatata venherera manje. Kwakaita kuti ndikure fast ndichinyatsona kuti zvemusika wa right now the people vanga varipo vachiti shield vachiti protect vachidini hapasisina. Vana ava vese kutasira kwandiri zvinoita kuti ukure wega. But chinja ndinongoregretana nhasi kuti dei vanga varipo chokwadi. Ngadei vachitofarawo nokutoti munamato Mwari vakazodai Mwari vakadai. Andimaona. Asi Mwari vanenge vane kutonga kwavo. Saka vabereki vana mai chengetai vabereki venyu. Muchengete vabereki venyu because hachambopota ndichikupai mastory time panapa. Mastory time chimbokudzai chikura dzakare. Ndonguva ichikukudzai ndoga chichitaurira ndega. Nyaya dzangu. Kune vaya vanenge vachinyepa masitimu vachipretenda kunyatsokuziva chaiko aiwa kuno kwakunaya nawo. Kupi unone kupisa kuri kuita ikoko. Vanenge vachipretenda kuziva chifambisa gospel ravo tongokorega muti maine gospel renyiroro. Ndinongoya panapa vanhu vangu ndoya ndichiwadza ndega. Ndinoya ndichiwadza ndega dzangu nyaya. Hanzi baba vangu atanga kushaika makauri. Baba vangu ndovakatanga kushaika. Baba vangu kusheka kwavakaita is something that I've never told you. Anditika. But kune vanobhilivha kana vasinga believe guys chinhu chinonzi runyoka chiriko. Baba vangu vakafa nerunyoka ini. Baba vangu vanga kushandira kugokoko kumpasi kugokwe pasuko. Andi muri kunzwa. I think baba vangu akanoita affair ikoko nemukadzi wokugokoko. Andimaona mukadzi yoya meno chichakaitika. But kana muchiza chinhu chinonzi runyoka I remember vividly. Ndansandanyanya kura zvokudaro. But vanga vasingasaende kutoilet. Vaiti vakaenda mutoilet kudai so anditika vakurwara. Vaiti kune chinhu chinoda kubuda pachinhu changa singabudi. Voenda mutoilet voti kune chinhu chinoda kubuda chinhu changa singabudi. Vakapesera vasingasaji kuti vasaenda mutoilet. Anomuona. Kwanzi yanaya singachijobeki. Kuti kutane kufana kuchaisa. Andimaona. Vachidaro. Chirunyoka takazozviziva saka vanhu nenyaya kuti mumzi wangu asi munhu akakura mai wangu munhu akura ari munhu wechirungu. Anomuona munhu angori mweya. Vava vasingazvizivi kuti kana kuti vaingoenda nemunhu kuchipatara voitwa matesti ese vaimwana. Vonzi matesti kunzi hapana chiri kuonekwa. But ivo vachingoti mudumbu romboita sokutira zvimba kudai. Voenda kutoilet voti kudai vanonogara kana 2 hours vari mutoilet. Anomuona vachiti pane chinhu choda kubuda ichi hapana chinobuda. Ndozvikira iye mukoma wavo yeyu watogwa naye adonetsana naye azouya akavatora zvenharo mai vangu achiramba kuti vaendeswe kumaprofita nen'anga. Akavatora zvenharo akaenda navo ndokwazvakazobuda but it was already too late. Vanga vave nenguva yakareba chinhu chichingovema ichi. It was already too late. Kuda kuti vatange kutsvaga mukadzi uya kuti vanzoti nyaya dzacho dzakamira sei. Andika vari in the process of looking for that mukadzi iyeye ndobva vashaika. Anzi vhurai makosi. Okay. Vhurai tiri kutandara. Isati musati takalokerwa panapa. We are inside here. We cannot go anywhere. Masera te my government masera ere inini ndatozozvitadza unondourawa koko vafambiki navo vane problem vanhu vekwadhuba atodzoka zvangu ndiri kutofamba ndikutoende kumba uko. Saka baba vakamufota vana kuenda. Vari kuti ndadzoka mirai ndigone.
kuzopresenta phone. Right. Itaima for course tuone fona ituone. Fona 18 fona 18 vada kufona. Fona 18 ndavhura maline guys. Fona 18 vari kuti kudhebheni kuri sei guys? Wakaita musika wafona 18 kuri sei kudhebheni guys? Kuri kunaya hatisi kutomboda kuti kunaya isu tiri kuyako afangu kunaya. Dhebheni kuri sei guys? A064 iyo namba yemazuva ese muongo kutoyo kuda kufonera baka for ndivoti hai dhebheni kunaya but not bad. Vegai kunaye but ndapinda namba. Vegai kunaye but inouya mvura inenge yapera. Fona guys timbozwawo dzenyunyaya fona 18 manje vari kuti ndikufamba dzeka handisi kuzoti vari kufamba vege kati vadzokera vafamba nemwana wacho. Handisi kuziva papa kuti vafamba vege kati vafamba nemwana. Hello. Hello. Yes, muri sei? Tichimbofonera ika vakambo toda kunzwa kuti vaivo vadzoka vega here kana kuti mwana azodi. Topesa tazokanganisika malai tarodhistebheka mweya yedu futi panapa. But anyway. Takutokwira bhisi alright iripo. Chera kanzoenda naye tichadii? Pakaipa. Ngaindifonere Nunu. Alright. Topesa takwira futi zveBP panapa. This is the answering service. Kunebla computer zvapindi. Andivakavata. This is the answering service for. Okay. Vatagadzirwa size nhasi. Gadzirwa size jai. Haisi kupinda foni yavo. Ashamari inda kuti uri kuziva wani. Tataura kudhara wani. Aiwa kubone. Kuti ati musada kubika. Ini ndiri kuwazhara. Ini ndiri kuwazhara. Me am hungry. Ndoda ngoda chikafu chakanaka mene kuti chi. Nono. Masimuka. Nofa zvadi. Zvaita sei? Mwana uzokopiwa let's kwenda ndini Saka mwana aenda. Umaenda naye. Mwana atorwa
atozoona nemi tozotangira ipapo. Okay. Kwai mwana aendwa naye. Chibereni vana vane usimbo hwekubika pano pamba. Vane usimbo hwekubika. Saka vanenge vachikwa isusu unozati vanenge vachiti chikafu chedu chichi vanenge vachitaura maacha iwaya vanenge vaida kudya. Acha dzavo dzanongobika voisa mazai pasaidhi votodya nechingwa vomwa nedhiringi votovata. Ini ndidya izvozvo ini. Ivo vanenge vasingadi kumira pasitofu vachibika vese vanenge vane usimbo hwekubika. Saka vanodya zvinenge ivo antu vakati vakapinzwa mustaira mai mwana. Antu vakamboya chidasadza chaizvo. Ivo zvino vakauya vakapinzwa mustaira vakuitawo izvozvo zvinenge zvichiitwa. Vana vangu vanogona kumwa kudya mabhisikitsi chaicho nedhiringi vakavata. Bhisikitsi chaicho nedhiringi chaiko vakatora kana kumwa kapu dzemakofi vorara. Handizvigoni. Ndiri kutodzisa kudya because ipa papa ndikati handi muri kunzwa kuti vari kuti handi muri kunzwa uchiti nono ndeyokuzorora. Nono ndeyokuzorora. Handi muri kunzwa kuti vari kuti isusu takaguta tine chikafu chedu. Izvozvi ndikati ndiri kuodha pizza unochinzi nesu toidawo. But vane chikafu chavo. Mirai munhu. Shakira. Mirai ningovatiesa. Uyakana. Mirai munzwe. Muone. Mirai munzwe. Mwana aenda. Regai tione. Handii vanoziva zvavari kuita. Regai tione. Regai tione kuti mwana wacho chadzosai kadhabadzosa. Regai tione. Saka mati mune chikafu chenyu chamunodya imimi. Zvei? Tavungei? Hamusi kuodha. Ndazviziva nezvavafunga. Handisi kuodha chini? Ndazviziva. Aiwa ndichingovhunza kuti mati mune chikafu chamuri kudya here? Tinacho. Saka ibhozvo musandibikirei. Ndazviziva. Ini saka ndichaodha chikafu changu hamukwani. Noti mune chenyu chamuri kudya. So it's fine. Me, I will see what to do. I will just order my box of pizza. Creamy double deck. Imi modla yenyu chikafu chenyu. Mameshdipo riri zindowambuti mune chikafu chenyu. Mameshdi na fridge. You can go ahead and eat that. It's fine. Regai ndibika. Mune chi? Rice. Aiwa ndinombodida rice. Ndinombodida rice. Rice rangu rabvepi? Rice renyuka. Rabvepi? Anipo ndakapika rice. Aiwa handidi rice rakare. Aiwa ndakapika reyelo makati mudare white. Kana ndichazorona mangwani. Nhasi nomboita zvepizza. Tozorona mangwana kuchakaipa chi? Mungadya pizza ndoita yari. Ani basa rei handi imi muri kuningirira. Ati mama uraitisa kubika. Mubika chi? Mati hamudi kubika naye. Naye asikana. Ati mama. Vanhu vati havasi kuda kubika. Ini ndakuma kuti kai kuti ndada kubika because vari kugwadziwa kuti ndingodya pizza. Bye. Dai ima meshdipo zvokuti. Meshdipo naona means miti dzakabikwa. Bo zvokuti. Inzwai guys. Hanzi inini I can't call hubby aripo. Angafende nenyaya dzangu. Ini musi unoyu before I found Jesus and got married, I dated a drug lord with crystal meth guka pararapo. Ndati every day ndaibata 300 US. Plus just for being his girlfriend, those who know Mariama drugs know that it's not easy to use. Haiswe ku bank. Sakwari it was change. His father was a diplomat. Teuya kukapa kuzotora madrugs tigopinda nawo pa Robert Gabriel Airport zviri clean. Tonoma offloada kune boys dzake kumageto. My father gave up on me. Vanga vangotarisa at 20. Ndaichinjirwa mota every month. Yuki. Ndoipaka pa gate. Parents didn't know it was mine. Cause vile pai pakaipa. Cause vile pai. Oh, cause pai pakawa a lot of people. I got saved by grace. Otherwise, I ended in Mujeri Street. I witnessed a lot of things. Money laundering, drugs, corruption,
people getting killed. Soft life, ndakairarama. But I thank God for my husband. He saved me from this life. But nekushingirira aneni, even though ndaimuramba, ndichida kuchila nema big boys. Ani muri kunzwa? Uyu ari kutaura nyaya yekuti akanga achidanana nemunhu akanga achidreglot managerens aita zvemaguka zvemacrista methodist. Saka vabereki vedu 20 vanga vaita given up on her. Guys, these things do happen, man. These things do happen a lot. Sometimes unombofunga kuramwa mwana uzona kuti azvibese kuti ndamwe mwana because waona kuramwiwa. Dei wakaramwiwa dei uri papi? Achinja mota at 20, imagine at 20 guys anga kuchinja samotikari kudhara. Anga kuchinja samotikari kudhara. Andimazvona. Anga kuchinja samotikari kudhara. So vabereki they go through a lot. Mirai ndokufonera. Andimazvona. Saka these things zvinoitika guys. Ndopatositira kuti mwana womunhu kawana mwana womunhu achisekwe. Ngati vakuru nitaka zvakasekera mutende. Because mangwana zvinofuma zviri kwako. Zvinofuma zviri kwako ende unosvika pakuita desperation yekuti undoudzaniko ndobatsirwa niko zvauya pamwana. Vana, anything is possible. Ukona manenge achitaura achiseka aita reference yemwana womunhu, you are very stupid. Musoro. You are very stupid. Because unless usina kusina uchingori naye autosichira nevadiki, you never know utanokura svika sei. People vakada kubudisira inyaya dzavapa. Kungoti vamwe avo vanenge vasiri comfortable mwanonyora mwana chikavasana nesu tinongotaura. Hani maona munovhunduka. Kuti zvinoitika here. Most of makore zvakaitika kazhinji ndiyo mukona makore kutaura kuti at 20 already angato, meaning say kuti akatanga before 20. Ndo makore acho ewayo. Ukaona kubva pa 15 apa. Mazuva ano tuti chayo 14. Ukaona pa 14, wasvika pa 14 mwana kasvika pa 19. Pasina chaitiko zoti Mwari makanaka. Mwari makanaka. Because age iyoyo ndo age yakaoma. Age iyo zvinezvi ya 14 mazera edu senga iri pa 15 16 iko zvinotangira pa 14 13 chaiyo 13 years chaiyo yakutoshungurudza kunetsa zvakutodaro 13 yakutonetsa 13 chaiko zvinezvi yakutongonetsa zvakutodaro zvototi mbereka asvika pakupera bata muchiona kudaiso kuti naimbi ndosaka muchiona kuine vana vakuzvara nematikofu yesu. Anoona kune vana kutozvara nematikofu yesu chaiko. Kwanza vamwe tine vanyarikani vanofenda vakanzwa mimba iyi unozombotozvibvunza uchiona mumwe munhu achituka mumwe mwana kana kutaura nyaya yemumwana womumwe kuti are you for real? Are you for real? Iwona zvana zvichiri zvidiki, are you for real? Techingoti Mwari kungoti atizosangana paupenyu ndiye Mwari vaikuchengetera vana vako vakure ugozodzoka utiudza kana vakura vava kuma 15 zviri kuitika waizonyatso kurifeza statement raunenge wabudisa muromo mako. Animaona. Saka zvinhu zvakadai so guys zvinoitika a lot, it happens a lot. Ini ndakatenderera musoro nekuda kwemwana ndikatombomuramwa asi ndakazongodzora mwoyo. Even unongodzora mwoyo hauna choice, you like it or not, unongodzora mwoyo chete. And ndipo paunozobva watanga kana wangamboita musika wasesu kudai unobva wanotanga kufungwa kuti saka zvandaitira mai vangu here ndo zvavaifila here padaita zviya zviya kutanga kuzvikweshena wega. Hai zviri sei? Sana pandati ndibokudzewo yange ndakamboita imusikana. Smeli ndakapota ndafa. Accident ndanyepa kumba kuti ndikuenda kumbaba friend yangu. Ndaenda kubhawa. Saka friend yangu ainyepa kwavo kuti ari kuya kwedu. Ini ndonyepa kwedu ndikuenda kwake. Tobva tasangana mutauni. Ndaenda kune chimwe club chachiri chinyowani chachabva pachacho chainzi Arts Lab. Saka ndiri kubhawa ikoko ndasangana nemukomana ndaidana naye dzose kumbandi. Iye ndamunyeperawo kuti handisi kunzwa mushe tititi kuti asadzi ndikuenda kubhawa. But anodhumana naboyfriend kubhawa. And this guy was very angari 5 years older than me. Ndine andandisina 14 15 iye anga atopedza chikoro. Ndobva andithreatena akati ndikuenda unoudza mumzo wako kuti iwe uri kubhawa kunoko. Saka ngatitoendeite sekumba. Apa inini kumba handikwanisi kudzokera dziri kuma 2-3 am. Ndodzokera sei ndati ndikuenda sleepover. Ndobva ndati hazvingaite kuti ndiende kumba zvikanzora ita ndobva kwangu because yanga nocha achigara ega. Ndikati
maya chichichi hapana marambiro andaita akati ndikufonera bhomzi wako because komuna yanga ari friend yebrother yangu saka aizikanwa mumba kwedu asi mobzi wangu asingazivi kutodanana tikanga changogona kufonera brother yangu kungotaura penyaya kuti ndaona mwana wenyaya ari kubvawa kunoko so I had no option mandabvuma ndapinda mukutasangana mumba kwake saka minoti chakaitika pakona like paengeriranga iri dead kona yekuti hauone mota dziri kubva uko idzo dziri kubva uko hadzione dziri kubva kunoko chakapotsa taita head on collision uyo aibva uko ndoaka kadhamwa isu tichibva kunoko tisineni moziva kuti vakaswevha vese at the same time vachibuda muroti kunopinda musango mota ichinorira kuti tsviirira moziva kuti hapana akataudza mumwe hana yangu yaingorova kuti ndangatofa panapa because apo wareva nini apa ini amai vakarara kumba vari kuti ndiri kustikova ndaposa ndafa kuaccident nyaya tisineni nyaya muri kutaura kuti grace saved us ka dei tisipo panapa hadetisipo taura nyaya idzi detisipo kuti minamato yana mai vedu iyoyi yekuti vanenge vachibonamata pari ini tsega ambuya vangu ndovandoyandokukwati akanyatsosevha vanhu vakawanda kubva kwedu kusiko kwangu varare vasina kunamata chero vakadhakwa vanonamata vamuroma vanobata rosari yavo vagoti mwana wangu ningi one by one vachitinamatira saka musikanzwa takaita ini dzangu nyaya dzakatowanda ende pane pamwe pandakamboenda futi kumwe kune imwe function so taiti tabva kuchikoro kutiri mabhodha pane chifunction chaitwa so chainzi smart chaitwa same weekend yaitwa Kotko festival chichichi weekend iyoyo mune mabva boarding first weekend kwaitwa zvimafunction zvakawanda muharare taenda futi ikoko ndisina kutaura but tapota tarohwa nemastreet kids zvakawanda zvaitika dzinoendika zvokuti izvezvi ndakagara panapa ndichizvifunga kuti but paipai dei ndakarohwa dei ndakapondwa dei chii chaizoitika but we just thank God saka nyaya dzenyu dzemusikanzwa dzinotondinakidzawo zvangu but zvevanhu vanotaura kuti hanzi mwana anogona kuzoita zvamaiita kana kuti chichi anediwe isusu takanamatirwa ana mbuya vedu nanamai vedu vakatobvisawo kesi yokuti tiife vana vedu and our kids are going to be the best that they can be the best citizens of this world hakuna mwana wedu achaita musikadzi vanoita mai aita musikadzi vese ana mai vedu hatomboziva kuti vaita nezviya asi vanongoitawo musikanzwa mwana wamufundisi chaiye anogona kuti arombe mondi kana chii hazvina formula izvi doesn't mean kuti kana taita musikanzwa vana vedu vachaita musikanzwa because they are covered and they are led by the blood of Jesus. Yes. Thank you, Fana. Thank you very much. Well said. Thank you. Okay. I couldn't have said it better. Yeah. Right. Ataura mazvinzwa zvataura akaitawo musikawa akatombopotsa dombondira ini kana dei kwai kuri kufangwa kufa firo yangu shashaya pakubuda muzvibhakera ndomai pakufira firo yangu because ndaitamba nemapanga ya mabhotoro vedu eka ndakuzenga tinini ndakaponeswa nenyasha kana ndakagara dai so ndikatasa dai pamfananidzo kudai ndinotoona grace yakakurisa singatoiti because zvibhakera ndakuzenga kuti makambosvika pakuti mapurisa anosvika pakuti uri mwana mudiki mapurisa anosvika pakuti kuvabereki vako imi imbofambireyo mwana wenyu uyu everyday ungoita kunge ndiye woga pana papolisi uri mwana papolice station haundiona kuti police station hauindi uri mwana mudiki unoenda nembereki anomaona fungai nembereki kutanga kuti zvimavanga zvekugwaya zvinakatanga hava munongohwai masikana kana utaifa unge takati ndaujere chinzi takauraya munhu because ndakudza ngati ndaigwa enda ndisina defeat zvazvoti ndaichichinda ndisina defeat ndochokwadi defeat chechaenda ndandisingatore defeat guys ndaitoti chigandanga chaisikamwa ende mukabvunza vatimu gweri bvunzai vanhu kugwera nokudza kuti paudiki uyu munhu uyu kau mukambona munhu anotyiwa ari mwana mudiki naimi zviri noma izvozvo unenge uri musikana afungwa unotochiwa kunzi unorwa kuti basa rekuhayiwa kunzi andonondirovera nhingi atora mukomana wangu andonondirovera nhingi atora mukomana wangu uchienda kunomirizika kuti unotora mukomana wangu ndakumamisa nhasi apa nyaya hauizivi mai mwana hauzivi kuti vakatorana namukomana wacho papi zvikazodii zvinei newe apa uri kunomirizika watengwa kuihando nomutinoningirira uchimotengwa nezvizana nebasa rese mai mwana kudhara umwe angonotengwa kana pai kwazvaibikwa uko anomaona kana makoni ice cream aya ane brown pamusoro otengwaiwayo onzi hando unorova munhu wotoenda mufunge saka ini ndakazvitarisa hangu ndakazvimira daichiwa ndinoona ruoko rwamwari chako kuti mwari vanokubvisa makambona baba panonzi nebhaibheri mwari vanotora the rejected stone
dombo rakaraswa woita cornerstone yemba. Ini ndini mumwe wacho ari pamatombo iwayo. Ini ndini imwe wacho. Apa pamunhu anonditevera musikana anga akanyarara sei ndiyaitondirovesa because ndairohwa nereference chinzi itasa iyeyu ndairohwa ndichipiwa reference yake ene ndiye mwatinai tikabuda kudai aindirevera anoona kuti iye abuda apinda manje uyu iye adai anoona ndikurangara mwe muso ndakambosai ndakasungwa maoko nemakumbo memwana vachiinda uchinzika ngomusunungura tiwana abuda tikasora ndakasungwa maoko nemakumbo vabuda vakaenda kuti vanhu vakadzoka chinzika akangodi tiwana abuda geto mwoto kunenge kuchiri life inenge iri kublue hills kujerere vana vadiki uku kujerere vana vadiki ndakazoenda kuya kuya memwana kukuti etisongona sina kukwana uchaziva ndakakwana anoona asi kokoko kujerere vana vadiki metisongona uku mune masangana vana nemusika wavega mune masangana vana nemusika wavega vega kujerere imagine guys blue hills ranga siraiyera kuenda kwaidhura kuindisa mwana asi kwaenda vana vemusika waisu takaiti takatovhura chitanga kuva kota imagine vana vose vainetsa mudzimba dzavo vakavabereki vachiti tasarenda ndo matakanosanganisira imomo kuti maibuda chiimomo guys maibuda ini ndinasi ndikadzokera kublue hills kunotsvaga history yangu anga iri yekumamisa vana vose vainetsa apa kumamisa vaindihla ndaitomamisa vose ava vakanga vachiuya maiuya vana vaiba vanetse nekuba maiuya vana vanetse zvakasiyana siyana maimwana anomona asi nenyaya yekuti unenge unotosvika panzvimbo wotosvika uda kutonga iwo utoenda kumamisa kuti kuseve kwakadzuku anoona waitosvika vanyaradza kudai zvokuti chero ivo vekublue hills vanopesera ngokuda vasingakudi pesera ngokusekera kuti tomufara tomuda kutokuda chaiko chaiko zvenharo ivo vasingakudi nechemwoyo ngokuti hapana yekutamba ndozvitoripo anomaona zvakangooma guys zvakangooma ndakambokudza pepa guys ndakambosungigwa nyaya yekopa mukuri mbachiudza nyaya ndakambosungigwa nyaya yekopa paya gorerea uchikurimemba asi apa ndatokura kapa ndeze ndakasungwa nyaya yekopa memwana mumasauzi muya hanti mukapinda masauzi kunenge kune vanhu vanenge vagarisa kugweruka vakanga vagarisa ari masauzi vaya kujera madhezi vaya kujera mheno nyaya dzanga dzekujera nhonga asinganese ujeri munenge mune varimo vanenge vachizviti tisu maimwana ndapinda muya masauzi muya maimwana mune rimwe raibva kumukonzi kumutapa uku raida kutonga imomo maimwana first day rangu rokupinda usiku ndakavata ndagwa mumasauzi first day rangu rokupinda mumasauzi mapurisa atatomboverengwa kuti ane masauzi atomboverengwa satatomboverengwa masales kuti izigamboti muri vanganisa tatombobvunza mapurisa kuti mhosva yako iwendei anomaona musiku wacho woenda kavata ndarimamisa iroro racho rakanga richitonga imomo tatobura ndaingoti pandasvika apaiti 2 minutes titatoburana chete zvezvatove zvipakera moti waive upenyu hwovasikana moti waive upenyu wanga usiri upenyu hwakanaka sikana mufira maoko avanhu because engozowana wana nongotora zidhina kuda ngokuti bhogo musoro kana kuti banga iro ongozoti karivara musana kubva wafira ipapo ndosaka chiti nisika neni kana ndakazvitasa ndinotoona grace chaiko grace hello yes Diane. Oh, sorry. Masquera say. Masquera, sorry, ndipari zvakandichita saka ndachitora nevanhu pa live apa. Kaisere honda sote kwa banali pa irikuwa pa. Munhu anesana na jamba ya uyu ka munhu anga ichi kwa watafamba nemota saka ichi kukwasha hivi. Anga kuti jo. Kuti mutite mapenjo ndakada kutora jamba zvakubhowa kuti unoti ande ukuda ku. Sayo kutora mwana mwese mumota ndaba chitotora hembe dzake yobhara. Ndiko watanga kudonzana. Ngausiri kurwa singasamborwine munhu. Right. Aiwa ndazofonerwa ndikanzwa kuti anzi mwana ivo asati ataura neni ndangona audio yakungoti ndiri pa conference call nevanhu saka ndazonzwa kuti anzi mwana mapurisa tanzi mwana ngavige baba vake odzoka ivo vati havachakwanisi kuenda ndangonzwa sati ndataura navo mwana pasina kutendera ngoti ngari nyaya kusataurana kwakanaka kana sinanga pasina kutokuva nakutorwa naye aiwa pakanaka hanzvadzi ima nditi muri kuinda nemwana tanoviga baba kanti mati munodzoka naye netuesday imi modzoka naye nemwana pana kana nyaya apa kana madzoka netuesday iyoyo kana mosvika kuno kurustenburg kana moenda naye kupretoria saka handizoziva nje problem kuti baba vacho vanova kutotaura zvavanda vachituka vai muzodzoka wozona aiwa munodzoka tinofanira kuti titaure hanzvadzi munodzoka
ndofunga uyai imimi svikai kurustenburg number dzangu ndidzo ndifonerei ndinodriver ndosvika pamunenge muri then we solve it. Kana mangodzoka muri kuchafamba nekambani yangu saka hapana kana chakamboipa ikambani yangu yamunayo ipapo. Saka kana madzoka munongouya imi muyai kuno kuzvezvi zvaitika zvine zvatodarika then we start from there totaura ipapo mufa kuti mutaura because matove neukama muchida musingadi matove nawo mabatanidzwa nemwana iyeye. Alright pakanaka nzvadzi. Saka toti kudiko guys ava vari kutoti chiko apa chichikuitika apa vari kutodzoka nemwana but vari kuva vachitofonera kuti manje tikadzoka iye aramwa mwana chitozomisepi hamuna kuti havasi kutokwanisa kuenda nemwana. Regai ndipodze mwoyo wamai comfort. Regai ndipodze mwoyo wamai comfort. Asi kutaura kwavo vanenge vanodzosa. Amen. Kutaura kwacho vanenge vanodzosa. Amen. Ndasvika nochinja kumberi. Baba comfort problem yaitika vainda vega papasina mumwe munhu saka ivo vanoda mwana uya vari skeptical vangori skeptical kuti mwana anotorwa namuna ndinofuna parita kusawirirana dai paita umwe munhu kana dai tatiripo kadai pamwe zvangofamba zvakanaka zvisina mbosvika pazvasvika apa manje vabati foni foni yababa comfort